Zvakanaka na baba na mai ana sekuru ana mbuya kuti bana kwetinoita panapa pachati Bwege Comedies TV. TV yenyu inompakurira mashoko. Emene kwete chihware kuti chihware redze muridzi. Kwati chiye kwazubuda ndakuona. Atidaro kopi akadi kune mashoko aihamba. Kuti kuna manager vaKhama Billiat. Mutambo wemhando yepamusoro wakazotambira ku timu yemhando yepamusoro kwa Prophet. Kuyada. Saka takati isusu ngati vadainzire vauye panapa pachati Bwege Comedies TV vadzireketere vemene matavire mbune chimphene haiwa kuti okuvareketera vanoreketa vemene. Saka ndiona mukhandlo uwu kuti musati mwa subscribe pachati Bwege Comedies TV subscribe ingo komenda tozwawo mibvunzo yenyu. Saka vari pano vachazvireketera vemene. Manager vaKhama Billiat, baba mwakadini? Ndiri nani. Aiwa musasanyanya kushishwa maningi ngokuti mwapanapa. Saka chikhalo chenyu chichemo chenyu chinochigume kuvantu vazwo kuti muri kuchema ngei. Chini chanesa baba chemuri kuchema ndicho imwimwi vantu vakayayeya nokuningira. Alright. Ndokutenda mhuri yeZimbabwe nemi mutape chati Bwege. Nyaya yangu ndiyoyo. As you can see kuti takamirira 3 days ndanga ndakapa Prophet kuti va reconsider nawo yekutenga mukomana. Nawo yekutenga mukomana zvokuti mukatotarisa pa 3 days idzi ndo ndakateya kuti Prophet vachaita sei vachauya totaurirana. Saka imwimwi musati mwaenda kuretu mwakarwadziwa here ngekutengwa kwakaizwe Khama Billiat na Prophet Walter Magaya? Pandakasvika muno muZimbabwe ndichibva kuNairobi. Inyaya yekuti ndisati ndaisefa but ndiri kutoona kuti pakatoitwa mapayments yekutoti player yangu yakaenda baba. Inini kubva 1984 handiti ndaimanager maplayers handiti vese vana gwekwerere vanani vakapfuura nemaoko mangu baba. Then Khama Billiat was the last project yangari kundipinzira mari inini. Handiti Khama Billiat was my project because I was his personal manager. Handiti there's no Khama Billiat without me. Handiti there's no Khama Billiat without me. You. Khama Billiat haana chaanokwanisa kuita asina inini. So whatever he plans or whatever he do anofana kuconsulta inini first. Ndakatongofanana na Mwari waKhama Billiat. Because I raised Khama Billiat kubva akachadai svika akure baba. Ranga risiri dambe kuti Khama Billiat azoite the best player muZimbabwe. Ndakaona hondo from the beginning. Then ongotengwa without inini permission yangu. Moita ma procedures because so vakatoita ma procedures I was not consulted. Khama Billiat atotengwa zvakutobuda panews. Ndiri kuna Nairobi muhotera ndiri kuona pamasaisai. Ndikatofunga kuti pamwe ndiri kushasha kuona. Ndichipinda muZimbabwe shoko ndakatanga kubatwa naro pa airport kuti mukomana akaenda. Saka imwimwi baba muri kubhuya here kutironzera isusu ndakanasa kuyayeya kunasa kupurutana kwemene ndiri kuzwa ngatei kuti imwimwi muri kuchema kuti hai amuzukuronzerwa kuti murumbwana oenda. Handizo zvega zvokuti kwanza handina kutaurirwa. Handiti baba handizo zvega zvekusataurirwa. Inini ndandisikatodi kutaurirwa. Ndaida kuti imi zvakafanana mechitenga chinhu mustoro. Handiti hamungotori chinhu modhira nagadhi munoenda patiu. Handiti kutaura kuti munhu ari patiu ndiani authority yekukupai chinja matenga pai mustoro. Hamutengi chinhu mustoro matiyo moenda kopagadhi mobuda zvemunyati. Handiti vanhu vakatengesa Khama Billiat I am the CEO. Ndini ndinotovatungamira vanhu ivavo. Handiti vakabudisa Khama Billiat nemunyati. Saka inini mubvunzo wangu ngokuti hai nyamashi uno zwara nyamashi uno uwo muri kupenda kuti asi kundironzera ndi Khama here Billiat kana kuti ndi Prophet Walter Magaya uwo muri kupenda ndiani?
ini ndiri kupanda kune vese handiti veshe vari involved vese vari involved but kunyanya nyanya uyu akatenga uyu ndiye wandiri kumbofesana naye pari zvino mubvunzo nyika kuti waimbotora weiti mwana wani exact haungororika handiti pari pakuroora chaipo haungorori usingazivi mubari wakona saka muri kude mubari waKhama Billiat kuti wakaraisa Khama Billiat kuti azoite mbiri ndiani saka to your surprise inini kwakuona kuti hai product yenyu yaenda without your knowledge saka imwewe tingati here mudzimu yenyu naMwari wenyu imwimwe yakashishwa ngokuti currently timu yadha yakatoryiwa. muri kuona that what I am trying to tell the world kuti without Khama Billiat without me hana chanokwanisa kuita. muri kuona ndo patiri kuedza kuti prophet vaone vauye kwandiri totaurirana. muri kuona vakauya kwandiri handiti togara pasi we talk handiti pawakatenga Khama Billiat yes it's a good thing handitizvirambi handiti aitombotengwa nevamwe aitombohaiva nevamwe handiti pawakatenga Khama Billiat now what he is supposed to do kutenga nenini handiti wobva watenga with the whole family handiti ukada mvana unenge wada nemasanzu ayo nezvana zvayo manje Khama Billiat were a family handiti Khama Billiat hakuna chaanoita chisina inini dai ndanga ndiripo I could tell Khama Billiat kuti asadyise team. muri kuona inini prophet vakatenga nenini ini ndo zvandiri kungoda ini but takatora vapfana handiti maboboys takanhonga tovapfana kuma-orphanages kwese kwamaiona Khama Billiat achienda England kweso achienda vapfana vainhonga mabhora mumaside meground vaya vapfana vatakatora ma-orphanage emuzimbabwe techivaemploya handiti kukambani kwangu inini handiti techivaemploya kuti vapfana vaonewo zvekuita handiti then what now he is paying me back nekungotorwa just from nowhere. And that's how he's appreciating me kumureza kwandakamuita vapfana ndakutofoswa kuti ndivadzinge basa because hatichina chiri kupinza source of income. Khama Billiat was the project. I have proofs ndakatosiya mamwe mafiles kuna lawyer rangu handiti on the previous interview ndakaita I have proofs of Khama Billiat's identity, national identity saka Khama Billiat is part of my products. Handiti saka hama we izvi hazvidi nyanga hazvidi muprofita mwazvizwira chibiti chigumbu muhlungu riri pamwoyo papabava kuti product yavo yoenda here ndizvo here kuti watenge player unotenga namanager waro sechikumbiro chavanacho kuti kwai kubanze kwaite nzara prophet saka kwai nditoreiwo ndimanager waKhama Billiat ndorgawo pari saka hewo mashoko rushishiri rwezimbabwe munoti kudini manager uri kuchema kuti ndorgawo pari ndorge shango here kwai mbondoro yorge shango here yofure sora here ndiyo kashona yacho tinoti yorge shango here mbondoro iyi mbondoro yorge shango here saka ndio chichemo chiripo kune vakasakuona gumisaiwo mashoko aya kuna prophet ndoko munoda kuti aende nekuna Khama sokuti Khama kana achionaka ndofunga izvozvo anobva atoziva kuti chatsva vakadzoka because apa vakaita dhiri rese ndisipa saka kudzoka kwandakaita muZimbabwe ndofunga ndopa achatoona saka inini what I'm saying a prophet has to reconsider kana vada kushinga chaiko woto reconsider handiti wondidzoserawo munhu kana vasingadi kutenga inini handiti I'm not forcing him because ndakatopressa macharges musi wa 21 March we are facing face to face mucourt one on one yes mucourt techitaura ndechibudisa proof yacho yekuti I'm Khama Billiat's manager personal manager from the beginning I was there kusika Khama Billiat arire I was there so ndiri kuti ngavatitore votiendesa pari kuchengeta mujaya Khama Billiat handiti togara tese ipapo then I start from there
team yao, they'll never lose. But without me, I'm not going to stop kupresa my charges on Prophet Magaya kuti no, reconsider nyaya yenyu yekutenga kama Billiat. Saka asimungo kana anditi ere Bible rinoti do not touch the anointed one. Amuonere kuti komoda damira yeyo mwamako bate kunopisha iri business baba. All right, this is business. Okay. Your prophet wanotozviziva kuti panguva yakadai it's business. We are talking money. We are talking about money baba. Money. This was my project. Okay, let me tell you one thing you didn't know. Kama Billiat nandaka raise ma artist ese anditi ma players anditi but kunyanya ma artist ndandakasiya anditi gorera ndazotizwa na sugar anditi then ndo andazitanga kuti azokuraise ma players ebhora anditi ndakuraise ma players ebhora ndakapedza vafana vese ava ndikavatengesa manje kama Billiat was the only player andasarwa nayo. He was the only project andasarwa nayo. Anditi yanga ichada kundiisa mari kusvika ndifa. You understand? Ndo pandakatopega ipapa na kama Billiat manje zvakutorwa just without my knowledge in him. Alright. Just from nowhere kama Billiat is gone. Alright. Saka ndizvozvo ndo mazwi enyu kati ngati ekupedzisira emunoda kugumisa kuna Prophet Magaya kuti player yenyu kana vachida nokuti timu yende mberi ichiwina vanofana kutora imwe manager nemwiwo wacho muchimonita munhu wenyu so that he can deliver. Aiwa tinobonga mwadzizgira hama we kubva kuna manager vaKhama Billiat uri kuchema kuti here bai baba ahwire dota unono ndizvo zvinoizwa baba ahwire dota here baba ahwire dota mbondorero reshango saka bai hai prophet ndirangarire iwo ndokuti muziye kuti variyo mwana une mubari una reiza saka ndo mashoko aripo. Tinobonga mwadzizwira tatizva zvidi nyanga azvidi muprofita vareketa vemene ina andinipi ini changu baya kuyayeya nokutoshamisikawo wenyu mutape chati bwege ndoveni chindekidhodhare kanyi tiri pano pachati bwege comedies TV. Ndinobonga yapo manager mwauya kuti mubudisewo chibiti chenyu ngoti munyu wenyu waizokwira mukaputika kuti saka bye bye. Sure. Thank you.